imba yavo, VaMunhamo vakabva vatanga kushandisa mupfuhwira uya wavakanga varatidzwa navahosi vamambo. Chii chavaidya vakasasiira mambo? Vaiti vakaenda kuhuni vakanowana roro rimwe chete chairo havairidya, vairitakurira ndyire. Mumba maigara muine zvimukuyu zvendudzi zvaichengeterwa murume. Mambo aitodya muriwo kana achitoda. Iwo muriwo wazvona wainyatsobikwa zvokuti pamwe mambo aidzoka ofunga kuti wabva kuvadzimu. Murume uyu aidya tusingaperi. Pamusana pezvi mambo akafara chaizvo zvekuti kudzimba dzavamwe vakadzi vake aitotsika nemisi iri kure. VaMunhamo vaiita zvose kwete pamusana pokuti vaida mambo asi pamusana pokuda kuti arege kufunga kuuraya mwana wavo. Vaisarudza kuti Tanga atambudzike panokuti mambo aone nhamo. Ndyire ndiye ainge mwana. Vadzimai ava vakabata murume wavo zvakadai kwamakore mazhinji chaizvo. Hongu, vadzimai ava pamusana pokuita kwavo uku vakadiwa kwazvo namambo asi izvi hazvina kufadza vamwe vakadzin'ina vavo. Vakadzi vamambo vakangoona kuti vaMunhamo ndivo vava vepamoyo pamambo vakaisa misoro pamwe chete kuvenga vaMunhamo. Kusiya kwemumwe mukadzi mudiki ainge wezera ravo ndiye wavainzwana naye zvishomanana. Itsika yavakadzi vapabarika kurwira kudiwa nomurume. Mukadzi wose anoda kuti iye adiwe oga chete. Kana vamwe vachisemwa nomurume anototi hekani waro. Pamusana pezvi, mukadzi wose webarika anoedza kuti murume ade iye chete. Vakadzi vebarika vanoitirana mapitse. Vamwe sokuona kwataita vanobikira murume tunonaka asi vakadzi vebarika dzimwe nguva vanodyisa murume zvakakomba zvinonzi mupfuhwira. Iyi miti dzimwe nguva inoita kuti murume ave fuza. Zvino kana murume adai mukadzi ofara nokuti anenge oziva kuti oita zvaanoda nomurume. Uku ndiko kunonzi kupindura murume navamwe vakadzi. Asi vakangwara vanoziva kuti uku kuuraya murume. Vakadzi vamambo vakadoedza kuita makwikwi navamunhamo ekubikira murume tunonaka asi zvakavakunda. Pashure, vamwe vavo vakazofunga zano romupfuhwira, zvikuru mumwe mukadzi wamambo uya ainge achinzwanana navamunhamo. Uyu mukadzi akanga akanaka zvinoshura mare, asi aiva tsimbe yamakoko. Aiva nenungo dzekutadza kuzvikwenya. Aiti kana akavaviwa aidaidza mwana wake panze kuti azomukwenya. Mwana aiva munhamo. Ava vadzimai vakaenda kune imwe chembere yavaizivana nayo kunotsvaga muti womupfuhwira. Iyi chembere yakanga yava yamazuva yaitofamba nemudonzvo. Vhudzi rakanga rachena kuti mbu. Kunyangwe zvayo yakanga yava yamazuva, yakanga isati yakanganwa miti yayo. Zvakasvika vaHandidiwe vakaiwana iri pazuva ichitswanya inda. Mipimbira yainge yakatuushwa murufushe kuchena. Yakanga yasunga musoro nerwodzi. Zvakasvika vaHandidiwe haina kuvaona nekuti meso ayo akanga asisina kupinza. Masikati ambuya. Ndiwe aniko muzukuru? Ndini mwana waMvurachena, mukadzi waMambo Ndyire. Maiwee mwana womuzukuru wangu, ana sekuru akarumwa nemhungu tichagara kumapinga kunova ndiko kwakavigwa tateguru wako Ganodema. Inga kuchembera kufa maiwee shava. Ko wadiiko muzukuru? Kwete makadii imi ambuya? Ah ndichidii mwana womuzukuru wangu munhu ava hariyo fanzurofa munhu ava kurota zvake ndinongoswera zvangu pano pamusha ndichitanda makondo zvino ndokupei muzukuru vasikana vaenda kurukova kunokupa hove hapana chavambosiya vabika Regai zvenyu kuzvinetsa ambuya ndadya. Uyezve ndiri kuda kukurumidza kudzokera nokuti ndine kamushando kangu kandiri kuda kuti ndinopedzesa. Mwavingeiko muzukuru? Gara zviya ndanga ndakanganwa. Twana twakadii? Vose navatenzi vako. Vana varipo zvavo asi tenzi wangu handichamuoni zvakanaka. Haachambodi kuzotandara kumba kwangu. Anogara kumba kwekakadzi kake kaanongoti mukaranga mukaranga kasina nokumaturo kose. Hameno kuti kakamupei. Izvozvi ndozvandisimudza ndikati regai ndimbonoona ambuya zvimwe vane pavanoziva napo. Ini ndichiri mwana mudiki hapana zvandinoziva. Ichokwadi muzukuru, murume akagadzirwa. Ndinoyeuka muzukuru, sekuru wako achiri mupenyu aingogara mumba mangu. Vamwe vakadzi vainge mbwa kwaari, kana nesadza ravo anga asingabati nokuti ndakanga ndamugadzira. Haaiti pwee kwandiri Aiita zvose zvandaimuudza. Mamwe mazuva ndaimbomurova. Vamwe varume vaidomuti rega kutongwa nomukadzi asi ndaimutonga chete. Zvino zvawati murume wako apanduka hapana chinonetsa muzukuru ndinokuitira zvose zvaunoda. Unozouya uchindibvunza ndingapike namai vangu vari kumadzimbabwe. Mukanga mangondiitira izvi chete ambuya ndinokupai chamunenge muchida. Kana zvangu ndiri murombo handingabvi ndashaya nekahuku kose kokutanda nyadzi. Uyu mukadzi akanyepa akanga asina nehuku yose. Ihuku dzevamwe dzaakanga achida kunoba somunhu akanga aine ruoko. Vachembere ava vakasimuka ndokuenda mumba mavo vakanouya nenyanga yemhene neyemhembwe. Uri kuona nyanga dzangu mbiri idzi? Umu munyanga yemhene munogara mupfuhwira wandakapiwa namai vangu kare kare. Zvaunoita kana uchida kuti murume akude, unokama mukaka wako Wotora mate ako kana dzihwa wosanganisa nomuti uyo, zvino ndokwava kuisa mune chokudya chomurume. Chenjera usape vana nokuti vakaudya vanova marema kana kuti mafuza. Akangoudya chete, kakadzi kauri kureva anoswera akaramba masikati machena. Unofanira kuramba uchimupa kamwe chete kana katatu pamwedzi. Izvi kana zvaramba wotopfuudza mukadzi waanonyanya kuda. Zvino muti wokuuraya munhu ndouyu uri murunyanga rwemhembwe. Kuuraya munhu hakunetsi, ungangomuisira mune chokudya chake chete. Ukangoita izvi chete kanobva kafuma kakafa kakadzi kake kanonyanya ikako. Ndinotenda kwazvo ambuya, chokwadi ndashaya kuti ndokupai chii, ndiri kunyara chaizvo. Rega kuzvinetsa zvako muzukuru, asi dai uri mutorwa zvino iwe mwana womumba ndiwe wandingabva ndati ndipe muripo kwete muzukuru. Kana ukange wawana chambwa chefodya ndinoti waita kwazvo muzukuru. VaHandidiwe vakatora makona avo ndokuwira munzira vonanga kumusha. Munzira mose vakaenda vachipembera. Dai paine akavaona aidai akafunga kuti vanopenga. Vaiti vakamhanya, vakaseka, vakapururudza, vakaita seiko. Pfungwa yavo yakanga yava pakunouraya VaMunhamo chete. Zvose zvekunotanga vapfuhwira murume chete zvakanga zvanzi pasi tsve. Vakanga vongoda zvokutanga vauraya munhamo pashure ndokuzopfuhwira murume. Amai vangu imi, VaMunhamo takanga tisingambozivi kuti ndozvatiri kuda kuitirwa. Taifunga kuti hapana akativenga. Tisingazivi kuti munhu atinofunga kuti anotida ndiye ari kuda zvokutipfuudza. Vadzimai ava zvavakasvika kumusha, Vakawana vanhu vasati vauya kubva kumabasa akasiyana-siyana avakanga vachiita. Vakasvikoba mazai ndokubika. Vakaamenya vakagwaisa mushonga mune rimwe ndokugara zvavo vachimirira kuuya kwaVaMunhamo zuva rodoka. Vaiziva kuti vachauya kuzogoka moto. Vakasvikowana vari panze pavaisuka hari. Ah, manheruka vekurukova, madonodzibata zvakadini? Ayewa kupi? Hova dzichiine mvura. Kukupa kunonetsa chaizvo. Ukazoona woripedza dziva munhu unenge waona nhamo nokukupa. Asika, sezvamunoziva kuti, apunyaira haashaiwe misodzi, tanowana zvedu tuhove twokutanda nyadzi. Ko, imi maswera kupi? Ini ndaswera zvangu, asi ndambenge ndayambukira pamhiri pana ambuya apa kunotsvaga tuzviyo twokuisa mumahewo. Ko, manovaona vakadii? Aewa varipo zvavo. VaMunhamhu vakapinda mumba ndokugoka moto ndokubuda voda kunanga kumba kwavo. Mava kuenda ko manga magara rini? Kusava ndava kuenda moto wandanga ndagoka ungadzime. Kana ukadzima hamugone kugoka mumwe here? Ndichigoka mumwe kupi? Munoda kuti muzondiseka muchiti ndine makuhwa pamusana pokuti munhu ane makuhwa anogoka moto wodzima achingoropodza. Handidi kuti muzondiseka. Asi munopenga chaizvo. Munoti ndingakufungirei zvakadaro iyeni? Ko, chimbomirai muone zvandabika. VaMunhamu vakapinda mumba ndokugara pasi zvavo. Hapana musingadyi mazai su. Ndinodya, munoti pane munhu asingabati zai here? Tikatika zvamuri vanhu musingadi kubata zvavamwe. VaHandidiwe vakatora zai riya ravakanga vaisa muti unouraya ndokuvapa. Ndinzwireiwo mazai angu kana aibva. Ndanoapihwa kwaambuya kwandanga ndaenda. VaMunhamu vakambomira vakagofunga. Zvakavashamisa kupihwa zai chairo naVaHandidiwe. Mumwe moyo wakati tambira, mumwe ukati rega. Asi pashure vakazotambira zvavo. Mazviita henyu. Idyai munzwe kana aibva pamusana pokuti handizivi kubika mazai. Musaziva kubika mazai mukadzi mukuru akadai zvaita sei? Pavakanga voda kudya vakabva vafunga murume wavo. Vakaona kuti vakachengetera zai iri ndyire angafare kwazvo ndokubva vati, Ayewa, chiregai ndinoridyira kumba nokuti handigone kudya zai rakadaro. Ko, zvino ndinoziva sei kuti aibva? Aibva nokuti dai asina kuibva angadai asina kumenyeka. Vakabva vabuda ndokuenda. VaHandidiwe vakasara vachiti, Nhasi ndamutsvata anochiti ndini ndinozvigona. Iye zvino ndochiita zviya zvarehwa naambuya. Vakatora mazai akanga asara vagoaisa mukahadyana. Ndokukamira mukaka pashure ndokufurira madzihwa ndokusanganisa nemuti uya ndokuisa mumazai. Vakanyatsoakanga. Nhasi akaadya anobva atama mumba maMunhamo kana izvi zvaramba Munhamo haaponi dai mudzimu yangu ikandinzwa ndingapembere seiko. Avawo vaMunhamo vakaenda vasingagoni nokufara pamusana pokuwana zai rokunopa mambo. Vakasvikoisa zai riya kumberi ndokubva vatanga kurwisana nezvokubika. Nguva yose iyi mambo akanga ari kudare navamwe varume. Vakaendesa sadza kudare nomuriwo zvakanakisa. Tuhove twuya twavakanga vabata vakabika muhadyana ndokuisa kumberi ndokukanda zai riya. Manheru atiri kutaura aya kwainge kuine kamwando naizvozvo moto mukuru wakanga wakarovererwa padare. Varume vose vomuguta mamambo vakanga vakaungana padare. Padare ndipo paitaurwa nyaya chaidzo navarume. Zvinhu zvapadare zvakanga zvisingabvumidzwi kuti zviende kumba kuna vakadzi. Vaiti kana paine murume ainotaura zvinenge zvataurwa padare vaimutuka zvokuti haaizozvipamhidzi. Mumisha mizhinji sadza raidyiwa namazera. Vakuru vaidya voga, vakomana pavo voga. Ava vanhu vakanga vasingati iri sadza rabva kumba kwangu, vaingoti sadza rauya vodya. Vakadzi vainonoka kubika ndivo vaibikira imbwa nokuti sadza ravo raiwana vanhu vaguta. Yaiva tsika yakare kudyira padare. Musi uyu mambo haana kugara padare kwenguva huru pamusana pokuneta. Akangoti mikonde mishomanana nyobvu nyobvu ndokubva aoneka makurukota ake oenda kunovata. Akaenda kumba kwaVaMunhamo akawana vachangopedza kudya. Vadzimai zvakavashamisa kuona murume achibva kudare nokukurumidza. Akasvikogara zvake kuchoto. Ko, nhasi kuzokurumidza kubva padare zvaita seiko? Mukati mambodya iyemi? Ndangoti zvangu nyobvu nyobvu ndokurega nekuti ndanga ndava kuda kuzovata pamusana pokuneta. Vadzimai vakasimuka ndokutora chihadyana chaiva nehove nezai vakapa murume. Pedzisai kasadza katasiya aka. Changamire akatambira sadza ndokudya nehove nezai riya rakanga raiswa muti unouraya naVaHandidiwe. Vati kungunodya kudaro, VaHandidiwe vakabva vasvika namamwe mazai. Tipinde! Pindai, ah, ndimi, garai napapa. Vakaisa mazai panyasi namambo ndokugara zvavo vakabatana navakadzin'ina wavo. Manheruika, moti ndanga ndoti mheno zvakauya ndisingazivi kuti ndiyani. Changamire zvakamufadza chaizvo kuona vakadzi vake vachitaurirana zvakadai. Akafara kunyanya zvaakakudubura mbiya yakanga yauya naVaHandidiwe yaakawana iine mazai. Inga nhasi ndinofa nokudya ndichangopedza kudya hove. Zvimwe zvinonaka zvobva zvauya. Chokwadi, ndokunonzi kuwana. Ndauya namazai pamusana pokuti ndanzwa kuti mabva padare nokukurumidza ndikafunga kuti mheno pamanga monzwa. Ayewa vadzimai regai zvenyu kutya kuneta chete kwandaita. Kuneta kupi ndomauiro azvo munoti zvinongoerekana zvauyasu. Kwete, mviromviro dzemhanza mapfeka. Changamire akapedza kudya. VaHandidiwe vakatora ndiro dzavo vogadzirira kuenda. Asi vasati vabuda mambo akati, Mangwana ndinofumouya kumba kwenyu nokuti ndiko kune pfumo rangu. Ndinoda kufumoenda musango. Zvakanakai. Vakabuda ndokuenda zvavo. VaMunhamo vakasara vachitsutsumwa nokuti vakanga votya kuti murume azotorwa naVaHandidiwe. VaHandidiwe vakaenda vachifara vachiti, Nhasi murume ava wangu. Kunze kwakafuma kusina nakakore kose. Njiva dzakanga dzichipururudza, huku dzobuda mugudzururu. Zvakamuka VaMunhamo vachiti vanamurire murume kamusowa sezvavanoita mazuva ose. Havasi ivo voga vakamukirira kubikira murume uyu. VaHandidiwe vakamukirawo kubikirawo murume mupunga. Vakaubika ndokuisa dovi. Vapedza vakaisa muti uya mupfuhwira ndokumirira kuuya kwomurume kuzotora pfumo. VaMunhamo kuzoti vapedza kushanda vakati vachimutsa murume vakanzwa achiita magwiriri. Vakafunga kuti zvaari munhu wengonono ari kuita zvake magwiriri. Vakatanga kumumutsa vachiti, Imi chimukai, hamuoni kuti zuva rabuda? Munhu mukuru hafaniri kubudirwa nezuva avete. Hapana akavadavira vakangonzwa magwiriri chete. Kudozunza asi hapana zvakaitika. Vakashena shena asi hapana chavakagona kuita. Vaneta zvino nokuneka neka vakadaidza Musasa, muzukuru wamambo, mwana wehanzvadzi yake. Jinda iri rakawana pasisina chakanaka, mambo akanga otandadza. Kungozviti bamama akandodaidza n'anga yainzi inorapa zvisina akamboona yaigara makare muguta mamambo. Yakauya namakona ayo zvose nembanda yokupfungaidzira. Yakauya ikagoita payaigona asi zvakaikona murapwa achida pamusana pokuti chakanga chabaya chikatyokera nokudaro akafuga rake oga. VaHandidiwe vakadogarira kuti murume achauya kuzotora pfumo rake asi murume haana kuuya. Pashure vakati regai ndinoona chamubata nokumunonotsa. Vakasvika kwaVaMunhamo vakanzwa kunzi mambo atakurwa aendeswa kunze kwemusha pamusana pehosha yamurova. Izvi zvakavashaisa mhindu. Vachinguno kunetsekana nepfungwa kudaro, VaMunhamo vakabva vavadaidza muhozi mavakanga vachisvimha misodzi vari. Chiona handidiwe, usambozviti bufu zvandiri kuda kukuudza. Changamire atisiya, ndati ndokumuka ndikatonowana ava kutandadza. Regai kudaro vanai, afa! Asi makamupa zai riyasu? VaMunhamho havana kunge vanyatsonzwa nokudaro vakamubvunza kuti vanyatsonzwisisa. Mati kudii nezvezai? Ah, kupi? Ndatoti zvangu zvino ndoita sei namazai andanga ndavabikira? VaMunhamho vakanyarara zvavo asi havana kunge vagutswa nezvakanga zvarehwa naVaHandidiwe. Vakanyarara zvavo vakati nechemumoyo, Tichaona musi wegata. Mambo zvaakafa akatakurwa oendwa naye musango chivande vande nokuti varungu vasati vauya muno kare kare rufu rwamambo rwakanga rwusiri rwokutamba narwo. Mune mimwe mutunhu mambo aiti kana afa vainomuomesa vanhu vazhinji vasingambozivi kuti akafa pashure ndokwava kuzovigwa. Izvi zvaitwa nehama dzake chaidzo dzepamoyo. Vamwe vaiti kana mambo afa aitorwa chinyararire nehama dzake, vamwe vachifunga kuti ari kurwara vonomuviga usiku kusina anomboziva kusiya kwehama dzake chete. Vaitozoudza vanhu kuti mambo afa voziva kuti muviri wake watoputika. Zvakafa mambo Ndyire, vana Musasa nedzimwe hama dzamambo dzomumba dzakamutora dzikagonomuisa musango. Vanhu vomuguta vakatozonzwa zvonzi mambo zvava naye, hosha yakura. Vasvika musango, vakauraya nhevedzi vakagoita zvavaiziva. Kuzoti ava madeko, vakatora muviri wamambo Ndyire ndokunomuviga mubako hombe raingozivikanwa nehama dzake dzomumba chete. Kwakapera mazuva mazhinji chaizvo vanhu vachifunga kuti mambo mupenyu. Vakatozoudzwa zverufu rwamambo hama dzake dzoziva kuti muviri wake waputika. Kuzoti rufu rwamambo rwazivikanwa navanhu, mazana avanhu akauya kuzochema mambo wavo. Haazenge munhu aivapo musi iwoyo, guta rakazara kuti shutu. Vazhinji vavo vakanga vaine mapfumo. Aivaona aifunga kuti vari kuenda kunorwa. Pazviuru zvose zvavanhu zvakanga zvauya, havazi vose vakanga vauya kuzobata maoko. Ruzhinji rwakanga rwauya kuzodya nyama. Vamwe vakanga varozvwa namambo vakanga vauya kuzoona kuti afa zvechokwadi here. Vamwe vakadzi vamambo vakatofara kuti zvavabva. Asi vaMunhamo, kunyangwe vakanga vasingamudi, havana kufara. Pashure pekuita zvose zvaidiwa, vanhu vakaparara. Mambo Ndyire akafa pamusana pomupfuwira. Uku ndiko kupera kwechitsauko.